As First Class Academy, we are holding mental health programs for our learners from Form 1 to 6. Today we were having Form 1s and Form 2s. We have seen that our learners are facing challenges, especially at home and in the community, sometimes even at school. Mental health can affect the emotional side of the child, the psychological and the social well-being. But today I think the learners have benefited, for they have been taught how to handle situations at home, in the community and at school, how to help one another, how to help others within their families, within the community and at school. We believe that this will enable them to grow emotionally and socially as well. Izvozvi muri kutoona ndakamira panapa nepamusana pekuti utano hwangu hwepfungwa hwakamira zvakanaka. Saka tada kuuya kuti tibatsirane kuti tinofanira kuchengetedza sei utano hwedu hwepfungwa. Saka panapa ndoda kumboti tichakushandisai tichikukumbirai kuti mutiitire zvimwe zvatinokumbira pamberi panapa kuti tinyatsonzwisisa. Ndo zvatinoda kuona confidence. We need people who are confident. Kwete kuti ukaoneka urunzi uya wobva watanga kutarisa pasi. Izvozvo zvinenge zvichitaura kuti you don't believe in yourself. Tinoda vanhu vanoita believe in themselves, vanoita being proud of yourself. You want to show yourself, you want to show your talents. Saka ukaona munhu akunzi akutarisa pasi zvandiri kuona zviri kuita vamwe, izvozvo ndo zvatoda kuti mubatsirika. Nditi tinoziva kuti mental health is something that is stigmatized zvakanyanya, and because it's stigmatized vazhinji havatauri nezvayo, and yet vana vedu they suffer. Saka zvaitwa nechikoro idanho rakakura repamusoro-soro kuti vana vazive kukosha kweutano hwepfungwa vachiri vadiki kudai, so that kana vachinge vasangana nemachallenges vari free kuenda kunotaura nezvazvo, so that tikadaro hatichaoni macases edepression akawanda, suicide, substance use disorder. Zvinodzikira nekuti vana vedu vanenge vakunzwisisa yatinoti mental health literacy yavo yapfira,